Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanda mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Ninokuotungamira Kwaziwai vateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tuna Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazai vateereri. Vateereri tokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Toda kutenda musoro wedu wenyaya watiinawo nhasi unotiwo From Rome to the End. From Rome to the end. Okay. Right. Panapa fungwa yacho iri pakuti tiri kutangira mumazuva eumambo hweRome kusvika kwekupedzisira. Kusvika panoguma nyika. It's unfortunate mufundisi ndingadai ndakataura nemi. Because pandatonzwa musoro wenyu wenyaya. Tinorasa vamwe vateereri vedu. Okay. Because zvazvinoita vateereri vedu havanzwe chirongwa ichi panguva yakafanana. Vamwe vanenge vakatanga uchinzwa gore rino. Vamwe vakatanga muna 2018. Vamwe muna 2020. Saka pane zvimwe zvidzidzo zvatakaita zvekuti mukangotangira paRome, I understand muda kutaura nhoroondo yenyika ino chiprofita chakaratidzwa Daniel. Chinotaura kuteedzana kwemadzimambo. Saka mukatangira paRome manje. Kune vamwe vekuti pandiri kutaura navo padzinhare vari kuita unge vakasara zvekuti dai maitokwanisa maiita zvekuti tingobva kwekutanga moti painenge samari kuitira kuti maizokwanisa kunyatsotipa toona kwatiri kuenda. Yatati From Rome to the End part 1 ndo zvayakatonanga izvozvo Caston kuti vanhu tiite sekudzokera kunoti Rome yacho inozouya zvichibva nekupi. It's covered. Thank you so much. Saka hatipinde muchidzidzo mufundisi. Now tisati tapinda muchidzidzo. Yes. Pane fungwa iyi yatoda kuti ijeke kuvateereri. Yemirayiro yekudzidza chiprofita chokwaDaniel. Mirayiro. Unowanzofarira principles in interpreting the prophecies. Exactly. Saka zvinofamba zvichidai kana muchidzidza bhuku raDaniel vateereri. Mukasangana nechiprofita muchapter kana chiprofita chiya chaakunodzokororwa muchapter inoteera muchaona kuti nyaya idzi inenge iri nyaya imwe chete inodzokororwa. Asi painotaurwa rwepiri inenge yawedzerwa zvimwe zvisina kumbotaurwa pekutanga. Saka inyaya imwe chete inoramba ichidzokororwa but each time yainodzokororwa panopiwa more information. Panowedzerwa information kuti zvibatsire kuzvijekesa. Yava munotambura mufundisi because ndaona kuti makanyanya kusununguka ndofunga pamune muchiverenga bhaibheri kautaura nevanhu ndofunga munozvirestricta kungotaura neshona. Saka pfungwa yamuri kuedza kutaura muri mururimi rwechirungu yakapfupika zvakanyanya. Unoipfupisa uchiti like hamukura zviprofita zvemuna Daniel kaizvo kuti vateereri like prophecies in the book of Daniel, especially Daniel chapter 2, chapter 7, chapter 8. Isusu kuchirungu tinongoti they repeat and expand.
kuti there is a repetition and expansion in the prophecies of Daniel. Kureva kuti chiprofita chine chataurwa lese pana Daniel 2 pachinodzokororwa kuna Daniel 7 chinodzokororwa asi chine dzimwe pfungwa dzawedzerwa dzinobatsira kuti zvinyanye kujeka. Ende pfungwa dzinenge dzichinyanya kuwedzerwa ndedzekwekupedzisira kwechiprofita kwacho kune kuchinyanya kupiwa more information. Saka ingoti there is repetition and expansion. Okay. Zvakanaka but ukati repetition expansion kune vavo vaunenge watora saka zvakanakira chandokudira hangu unoita kuti vateereri vedu maboka ese tifambe pamwe chete. It's okay, Pastor. Tiverengere Daniel chapter 2 verse 28 mufundisi. Daniel chapter 2 verse 28. Asi kudenga kuna Mwari unozivisa zvakavanzika. Ndiye wakazivisa mambo Nebhukadhinezari zvichazovapo pamazuva ekupedzisira. Kurota kwenyu nezvamakaratidzwa mumusoro menyu panhoo dzenyu hezvi. Saka Daniel panapa achitaura namambo Nebhukadhinezari. Yes. Anoisa pachena kuti nyaya idzi dzataakupinda madziri dziri kubva kuna Mwari wekudenga. Right. Saka imeseji iri kubva kuna Mwari wekudenga ichiuya kwamuri mambo. Okay. But ari kukuzivisai zvichaitika mumazuva ekupedzisira. Okay. Handitowazvona. Zvanga zvaitika Pastor. Maybe ndingorimainda vateereri. Mambo anga arota chidhori chihombe chenge chakagadzirwa nesimbi dzakasiyana. Musoro wechidhori wengoro wegold. Pachipfuva nepamaoko pari pesilver. Then padumbu pari pebrass. Makumbo ari eiron. Then kutsoka uku kwanga kwakazangana iron and clay. Saka kushona inenge ichiti ndarama kumusoro, sivheri pamaoko pachipfuva, padumbu paine ndarira, makumbo ari edare, tsoka dzakavhengana dare nevhu. Ndo nyaya dziri kuzononzi pane message iri kubva pana Mwari ipapo. Now nyaya ukatarisa pari kunzi maziviswa zvichaitika mumazuva ekupedzisira. Yes. Handitozvona. Now mazuva ekupedzisira Daniel akafa kare, Nebhukadhinezari akafa kudhara. Yes. Kudhara. Mumazuva ekupedzisira ndisu tirimo. Handitozvona. Yes. Saka because wamagona kuita pfungwa yekuti ko tinondodzidzirisha zvekuna Nebhukadhinezari uko. Alright. Handitozvona. Imeseji yakasvikira kuna Nebhukadhinezari. Okay. Asi iine chekuita nesu. Munozva pamuri kutaura pfungwa iyoyeyo kai. Ndatowana zvimwe zvinogona kundibatsira pandichataura nevateereri vanondibvunza. Vanenge vachibvunza nyaya dzimwe dziri kuOld Testament. Because pane kusiyana kwepfungwa kuvateereri vedu. Pane vamwe vane pfungwa dzakatyokera pakuti rinonzi Bhaibheri iNew Testament. Uko hatichinei nako. Ende vanobva vatoti inyaya dzaiudzwa vaIsraeri. Saka sepamataura apa kuti zvakaudzwa Nebhukadhinezari asi zviri zvevanhu vese. Ndopfungwa yamamida kutaura. Ndofunga ndokashandiro kanongoita Mwari kuti meseji isvike ine painotanga yasvikira yozoenda kuvanhu vese. Right. Saka pfungwa dzedu kana muchitaura nevateereri dzinofanira kuti dzigadzirike. Handiti kana zvinhu zviine chekuita nekuno kuAfrica haungazvirambewo zvakataurirwa kuJapan. Kana munhu akaenda tota aenda kana kuIsrael unotaura kuti kuZimbabwe kwakamira, unoziva kuti otaura zvemafashama arida kuitika kunoko. Iwo haungati zvazotaurirwe zviri kuIsrael. Because ipapo Pastor maybe togona kutozogadzira pamwe chidzidzo Mwari akatibatsira. Because kune pfungwa yakatyokera zvakanyanya kune vamwe vateereri vedu yekutoti paunoti Daniel Nebhukadhinezari zvakutonzi ndezvekubhabhironi. Paunongoti kuJerusarema kwaIsraeri ndezvaIsraeri. Saka pfungwa yacho inoramba ichingoti kuAfrica yedu. Zvakadaro zvekuti unotoona kuti pane kakutyokera kekunge zvinonzi ameno maitiro anofana kuti Mwari aifanira kutaurawo ari kuno kuAfrica. Something like that. Zvekuti zvikaita kunge pasina paari kuita kunge ari kutaura ari kuno. Zvinobva zvaita kunge vari nechekuno kuAfrica tiri kubva takwachura Africa yacho
tobva taibvuta tonoti nayo tiri kwedu tega toti Africa yedu tiri ikoko. Yeah. Saka maybe muri kuburitsa zvakanaka kuti imessage yaibva kuna Mwari ichifanira kusvikira vanhu vese iri kukonsena zvemazuva ekupedzisira kunyange yakaburukira pana Nebukadnezar. Right. Thank you pastor. Saka isusu manje tikatoti kana chida kuziva zvemazuva ekupedzisira toti handei tinonzwa kuna Nebukadnezar zvokuti dai anga ari mupenyu taitoenda kwaari kuti inini ndimakatsanangurirwa nyaya idzi, but fortunately manje zvakanyorwa ndo zvatakuverenga which is okay. Tiverengere pana Daniel 2 ipapo vhesi ya 40 kuenda pa 45. Daniel chapter 2 verse 40 kusvika pa 45. Ushe hwechina huchava nesimba sedare, sezvinoita dare rinoputsanya nekuparadza zvose, sezvinoita dare rinopwanya izvi zvose, saizvozvo huchaputsanya nekupwanya. Zvamakaona tsoka nezvigunwe zvakaitwa pamwe nevhu remuumbwe pamwe nedare, huchava ushe hwakaganurwa, asi simba redare richavamo. Zvamakaona dare rakavhenganiswa nevhu rekuumba naro, zvigunwe zvemakumbo zvazvakanga zvakaitwa pamwe nedare pamwe nevhu, saizvozvo ushe huchava pamwe nesimba, pamwe hahungatane kuputsika. Uye zvamakaona dare rakavhenganiswa nevhu rekuumba naro, saizvozvo vachavhengana nemarudzi evanhu, asi havanganamatirane, sezvinoita dare risinganamatirane nevhu. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo, Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwe, uye simba rahwo harungapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu. Ihwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Zvamakaona ibwe richivezwa mugomo, zvisingaitwe nemaoko evanhu, rikaputsa-putsa dare nendarira, nevhu nesivheri nendarama. Mwari mukuru wakazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kurota uku ndakwazvokwadi, nekududzirwa kwazvo ndekwazvokwadi. Right. Nebukadnezar sezvamambo rondedzera akaroteswa chidhori chiya ichi. Yes. Chaireva umambo 4 hwaizoteverana panyika. Yes, ndizvozvo. Kutanga umambo hweBhabhironi hwaaitonga iye. Yes. Saka panapa kana mukaenda mberi pari kunzi umambo hwechina hwechi4 hwacho hwaizoparadzana pobuda madzimambo 10. Musati masvika ikoko pasi ndonyanyofarira kuti vateereri zvimwe zvacho tanyanya kuzvidzokorora, but vanofanira kuti zvinyure mavari. Umambo huri kurehwa namufundisi hwaizotedzana huri huna. Hutatu hwacho hwekutanga pachidhori ipapo paive nemusoro wegold waimirira umambo hweBhabhironi. Then pamaoko pachipfuva paive pakaitwa nesilva paimirira umambo hweMedo Persia. Then kuno kudumbu kwakaitwa nendarira brass kwaimirira umambo hweGreece. Saka zvinhu zvekuti ibva imangozvibata vateereri kuti gold iBhabhironi, silver Medo Persia, brass yaimirira Greece. Mama pane hwechifo chifamba ndo iron. Iron. Hwaiva umambo hweRome. It's Roman Empire. Right. Yes, pastor. Asi kutsoka kwakaonekwa zvigunwe kuine simbi nevhu zvakavhengana. Yes. Kwabva kwatsanangurwa kuchinzi umambo hunenge hwakaparadzana. Yes. Saka umambo hwechi4 pahwakabva hwakaita kuparadzana ndobva pabuda madzimambo 10. In other words, muri kuti umambo hwechi4 hauna kusvikokundwa nerumwe rudzi. Hwega hwakabanzuka ndobva pabuda madzimambo 10. Okay. Mamwe 3 acho akabva aparara haasisiko, tichazvibata kumberi uko. Asi pane humwe 7 hwakasara huriko. Iwewe ndiwo unogara utaura kuti wakaita history. Muri kutsanangura history, the demise of the Roman Empire. Right. Ndoya muri kutsanangura. Zviri kutsanangurwa napastor zvinogona kuwanikwa munhoroondo kunyange apa zvanga zvafanonyorwa chiri chiprofita. Roman Empire haina kuzoskorwiswa nerumwe rudzi rwakabva kunze. Mumazuva aye kunopedzisira yakabanzuka. Ndudzi dzaiwanikwa muRoman Empire ndobva pabuda madzimambo 10. Madzimambo 10 aya mumazita aidedzwa kare vainzi maAlemanai, maAnglo-Saxons, maBurgundians, maFranks, ndobva kwaita vainzi maHerus, maLombards, maOstrogoths, maSuev, maVisigoths,
mavandals vari 10 vakadaro. Saka pari kutsanangurwa namufundisi kunzi kwasara 7 zveshuwa madzimambo 10 aya amuka pakaparira Roman Empire. Pane kurwisana kwakaitika, ndofunga mufundisi muchazotibatsira. Zvakadaro zvekuti 3 emadzimambo 10 aya akabva aparadzwa zvachose. 3 acho ndeaiti maherus, maostrogoths nemavandals akusisina. Saka kwakasara maalemanai ndo pavateereri nemazita anasi. Because hakuna mnyika inonzi alemanai. Right. Vainzi maalemanai pakakolapsa Roman Empire ndo vakaburitsa German. Kwoita vainzi maanglo-saxons ndo vakaburitsa ana Britain. Ndobva kwaita vainzi maburgundians ndo vakaburitsa ana Switzerland. Ndobva paita mafranks iFrance iyo. Ndobva kwaita malombards Italy. Ndobva kwaita vainzi maswave pastor yaPortugal. Then ndobva kwaita maVisigoths yaSpain. Dzitoriko nyika idzi kuEurope yanhasi. Yes. Saka ndo nyika 7 dziriko kuEurope dzakasara pakuparara kweushe hwechi4 hweRome. Right. Saka bhaibheri rabva ratiro mumazuva emadzimambo iwayaya. Exactly. Kureva kuti ariko kuEurope vanana Germany, Britain nana Spain. Hanzi Jesu anobva auya ndokugadzwa kweumambo hwaMwari, ndiye dombo ramakore. Okay. Handiti wazviona. Saka isusu tati from Rome to the end. Toda kutangira paushe hweRome hwakazoparadzana pachibuda aya ma7 nations ekuEurope achiriko nhasi aya. Saka nekuti mumazuva emadzimambo iwayaya hanzi ndo panouya Jesu. Saka zvekuti Babylon, Medo Persia, Greece zviri kungomentionwa kuumba nyaya kuti tione kwazvakatangira kwazviri kubva. Alright. Asi nyaya yedu chaiyo vari mumazuva atiri kurarama toda kunofokasa kubva paumambo hwechi4 paRoman Empire apa kunosvika pakuguma kwenyika, nekuti nyika inoguma Britain iriko, England, Germany iriko, Switzerland iriko, Portugal iriko, Spain iriko, Italy iriko. Saka ma7 nations iwayaya ariko neFrance. Ndo panoguma nyika, ndo panodzoka Jesu. Pamusoro wenyaya watiri kudzidza vateereri unoti from Rome to the end. Maybe tisatanzwa kambo chinhu chandingade kungotaura ipapo pastor. Pamati from Rome to the end ka pamaisa kuti to the end ka muri kutoramba muchiyeuchidza vateereri kuti nyika ino iri kunoguma. This world is coming to an end vateereri. Nyika ino iri kunoguma. Ngatirambei tiri pachidzidzo ichi, regai timbonzwa kambo. Sizungu itwele imithwalo esindayo, uJesu sewethula imithwalo yonke. Sekukuhle nginethemba, sekukuhle sengithola umsa wenkosi. Sekukuhle uJesu pendula imthandazo, hamba lami endleleni yokuya ekhaya. Yikho konke sekukuhle. Ngahamba endleleni ngedwa ngingenaye umholi, ngahamba lolu hambo kanzima. uJesu wangithola wangisondeza kuye. Sekukuhle semo wakhe, sekukuhle sengithola umsa wenkosi. Sekukuhle uJesu pendula umthandazo, hamba lami endleleni yokuya ekhaya. Yikho konke sekukuhle. Angisaphile sonweni ngisho emnyameni,
ujesu qobo uyangihola sukulunye ngalunye ngisondele ekhaya sekukuhle ngiye ekhaya sekukuhle sengithola umsa wenkosi sekukuhle ujesu pendula umthandazo hamba endleleni yokuya ekhaya iko konke sekukuhle sengithola umsa wenkosi sekukuhle ujesu pendula umthandazo hamba endleleni yokuya ekhaya iko konke sekukuhle iko konke sekukuhle khona manje sekukuhle kukuhle tino muchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu from Rome to the end part 1. Thank you. Yes. Ngatipindei tinzwe pastor. Right, toda kuenda pamberi. Tiverenge Daniel 7 verse ya 17. Daniel 7 verse 17. Muka idzi huru idzo ina ndiwo madzimambo mana achamuka panyika. Now tamboona muchapter 2 mambo Nebukadnezar vachiita zvekuroteswa hope vachioneswa chiri chidhori chaive chakagadzirwa nesimbi dzakasiyana chaimiririra umambo hwaizoteverana panyika. Daniel akaratidzwa nyaya imwe chete iyoyo tamu chapter 7 asi akaratidzwa dzamuka 4. So the prophecy was repeated. Yakadzokororwa chiprofita chacho. Asi mufananidzo wacho usisiri chidhori dzamuka 4. Ndo dziri kunzi mhuka idzi umambo uchamuka panyika. Mhuka dzacho vateereri Daniel anga aratidzwa shumba. Right. Ndo yaive mhuka yekutanga dzaibuda mugungwa. Ndobva aratidzwa yechipiri bere ranga rakaita kusimukira rumwe rutivi. Yechitatu yacho yaive mbada yaive nemisoro 4. Yechi4 pastor pandakaverenga Daniel akatadza kuifananidza akaishayira sita yanzi yaityisa but yenge ine nyanga 10. Saka mhuka idzodzo dziri kunzi dzaimiririra umambo hwaizoteverana. Asi umambo hwedu umwe murayiro wokudzidza chiprofita ndewekuti kana chichipuwa chiprofita cherudzi urwu chinotangira mumazuva achiri kupiwa zvichienda kumberi. Tirikuti nhoroondo yacho in real life. Saka kureva kuti pazvaipuwa kuna Daniel zvainzi zviri kutanga mumazuva iwaya akapiwa. Pazvakapuwa kuna Nebukadnezar zvainzi zviri kutanga mumazuva ake iye. Mapfungwa imandibatsira manje. Muri kuti mimi the prophecies in the book of Daniel they start zvadziri kureva they start in the days in which the prophecy is given. Ndizvo kuti chiprofita chikapiwa kuna Nebukadnezar zviri muchiprofita chacho chiri kutotangira mazuva aNebukadnezar. Izvo ndo zvamunoona kana muchidzidza. Saka ipapo manje kune vamwe vanin'ina vangu vanombouyisa mibvunzo vaya nezvimwe zvamunenge muchiverenga zviprofita zvaDaniel pane pekuti umambo pane vanin'ina vandotaura navo vachiti umambo hwekutanga husi kureva Egypt here kobva kwauya Assyria kozouya Babylon. Matondibatsira kuti pajeke kana ndakuzotaura navo kuti mhuka idzi kana kuti simbi dzaipachidhori hadzigone kustrecha kuenda kumashure nguva yana Egypt nana Assyria dzinototangira mumazuva
ari kupiwa chiprofita chacho, Right. kuratidza ofanira kutotangira mumazuva ebhabhironi ndo- kana ari mazuva ndo anebhukadhinezar. mhuka yekutanga. All Saka right. maybe ukagara waisira vateereri kuti mhuka yekutanga shumba iyi Shumba yanga ichimirira umambo hwebhabhironi. yaimirira bhabhironi ndizvozvo. Mhuka yakateerera raive bere yaimirira bere riya rainzi rakasimukira rumwe twi, yaimirira umambo hwemedo persia. Maybe ingotsanangurai, ndakambonzwa Kurereka kwayanga yakaita kukwirira rimwe diga. Umambo hwemiddle persia wanga wakaumbwa nemamidzi nemapersians vaita mubatanidzwa wavo. Saka pakubatana kwavo mapersians ndo vakanga vaine simba. They were more powerful than the Medes. VanaCyrus. Saka mhuka yacho yaburitswa yakasimuka rumwe Yakasimuka rutivi. rumwe Right. rutivi. Thank you, Pastor. Mhuka yechitatu yaive mbada yaimirira kingdom yeGreece. Misoro 4 iyaya ichimirira zvimwe zvatakambodzidza, Pastor, kuti Alexander ari architect wekingdom yeGreece. Haana kuzoita nguva yakareba aripo. Umambo hwakazosara hwakumagenerals ake, maarmy generals 4. Ndo misoro 4 iri kubuda pambada iyaya. Ndofunga mangoti tisamaraize kuti tikasike kuya kuchidzidzo chenyu, because ndaona munoda kuti titangire from Rome. Saka mhuka yechi4 ndo Roman Empire. Chiverengai pavhesi ya19 na20. Daniel 7 verse 19 kusvika pa20. Ipapo ndakada kuziva kududzirwa kwezvokwadi kwemhuka yechina. Yakanga yakasiyana nedzimwe dzose, yakanga ichityisa zvikuru, yakanga ine meso outare, nzara dzayo dziri dzendarira. Iyo yakanga yapedza nekuputsanya nekupwanya zvakasara netsoka dzayo. Uye pamusoro penyanga dzine 10 dzakanga dziri pamusoro wayo, nerumwe runyanga rwakazobuda, dzimwe nyanga 3 dzikaparadzwa pamberi paro. Irwo runyanga rwakanga rune meso nemuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru, rwakanga rwakapfuura dzimwe shamwari dzarwo paukuru. Saka Daniel akada kuziva pamusoro pemhuka yechi4, which is Roman Empire. right. Zvikanzi yaive nenyanga 10 horns. right. Ndobva kwazomera imwe nyanga yechi11 yakadzura 3. Anditi wazvaona. Saka yadzura 3 pakutanga kwayo ndobva pasara 7 naiyo yechi8. Alright, 10 pabviswa 3, Right. posara 7. Right. Iyo yengeri yechi11 paya pamwe chete ne7 yabva yaita yechi8. Okay. Saka chiverenga vhesi ya23 kuenda pa24. Ndaida kubvunza kuti zvinorevei izvi. Right. Ndimboverenga ipapa. Alright, 23 to 24. Akati, mhuka yechina huchava ushe hwechina panyika. Huchasiyana neumwe ushe hwose. Huchapedza nyika yose nokuipwanya nokuiputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10. Asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vokutanga. Uchakunda madzimambo 3. Saka mhuka yechina umambo hwechi4. Rabva rataura rega. Ndoponga uda kubvunza zvinorevei. Hanzi mhuka yechina umambo hwechi4, Right. which is Roman Empire. That's right. Zvikanzi nyanga 10 madzimambo 10 achabuda paushe uhu. Repeating zviya zviri kuna Daniel 2 kuti pakaparara Roman Empire pakaita those 10 kingdoms. That's right. Saka zvikanzi imwe nyanga yakazobuda diki iyi yakadzura dzimwe nyanga 3, umambo hwakazotevera hwakaparadza humwe umambo 3 pa10. Ku7 dzatataura dziya dzakasara. Dzikabva dzasara. Saka umwe umambo ndo hwakaparadza 3. Right. Ndobva pasara 7. Right. Maybe musati maenda pamberi, Pastor. Kuvateereri ndinombopindura, ndine mapinduriro andinoita ndichishandisa mazira andinotoita. Vanenge vachibvunza kuti pamuri kungoti kwakasara 7 dzinoumba Europe iriko nhasi, vanobva kuti but Europe iriko nhasi wafundisa hamusi masara here. Okay. Nekuti Europe iriko nhasi inana Bulgaria, inana Belgium, inana Sweden,
mukunzwa zvavanenge vachitaura ka inana Belgium nananorway saka vanenge vachiti hamusi masara here muri kududzira zviri right here because unenge wavaudza kuti maalemanai ndo akaita German, Anglo-Saxon, Britain. Ndoda kumbonzwa mapinduriro enyu ndisati ndataura zvandinotaura. Vateereri havana chavari kukanganisa. Chaunongoda kuti uvabatsire ndechekuti kana vachidzidza nyaya idzi zvikanzi German ngavarege kuenda paworld map iriko nhasi. Unotarisa maboundary eGerman. Ngavaende mumazuva aya vonotarisa kuti Germany yaidhirowewa kusvika papi. Handiti mazviona munogona kunoona kuti dzimwe nyika dzacho dzavari kutaura ka dzaitova mumateritori yainzi Germany. Aiwa mandibatsira zveshuwa. Inini zvandinostoita kwavari ndezvekuti like pakanzi maalemanai language iyoyo rudzi rwaitaura katauriro ikako muchaona kuti ndo rwakanozvara anana Netherlands chiDutch zvekutoti chiprofita pachaiti Anglo-Saxon hachisi kubva chanoreva kana kuti kune London chete chiri kunoputira kune maSaxons ese something like that. Pachinoti maBurgundians mukatotarisa vanonzi maBurgundians vacho vanotowanikwa even muSwitzerland kunana Belgium kanharaunda kakati zvekutoti maboundary amataura nezvandanchipindura zviri kubva zvajekesa. Thank you. Ngatifambei pastor. Yakanaka. Saka chimwe chinhu chatakabata mune chimwe chezvidzidzo zvekare ndechekuti kunotsvaga kuti umambo hwakaparadza 3 aya ari kuti maheruli, maVandals nemaOstrogoths. Mukaenda munhoroondo munononzwa kuti vakaparadzwa nethe Christian Church. Ndizvozvo. Chechi yemakristu ndo yakasvikoparadza madzimambo matatu aya. Handiti wazviona. Saka regai tiinde pamberi toenda pana Daniel 8 vhesi ya9 kuenda ku12. Daniel 8 vhesi ya9 kusvika pa12. Zvino kune rumwe rwadzo kwakabuda runyanga ruduku rwakazokura kwazvo kumativi ezasi nekumaviraziva nokunyika yakaisvonaka. Rukakura kusvikira iko kuhondo dzokudenga, rukawisira pasi dzimwe hondo nenyeredzi ndokudzitsika pamusoro padzo. Rukazvikudza kusvikira kumuchinda wehondo, rukamutorera chipiriso chinopiswa nguva dzose. Nzvimbo yeimba yake tsvene ikaputswa, hondo ikamutswa kuzorwa nechipiriso chinopiswa nguva dzose. Nekuda kwekudarika, rukawisira pasi zvokwadi, rukafara pane zvose zvarwakaita. Now, panapa pari kutaurwa tambo dzoserwa kuumambo hwechitatu hweGreece. Now, Greece in other words muri kuti chiprofita chiri muna Daniel 8 chimwe chete futi. Okay. Saka chakatanga muna Daniel 2 ndobva chadzokorwa muna Daniel 7 ndo chiri kutaurwa futi muna Daniel 8. Thank you. Chiprofita chimwe chete chinoenda kunosvika kwekupedzisira kuDaniel chapter 12. Muchazviona patinoenda kumberi. Alright, pastor. Saka panapa pakunoguma kweumambo hweGreece pane umambo huri kumiririrwa nenyanga muchapter 8 yaDaniel. Asi nyanga iyi iri kunzi yakabudira kune imwe yemakona 4 epanyika. The 4 cardinal points dzekambasi kune imwe kona yacho ndokayakabva nako ndokwakabuda neumambo uhu. Saka umambo uhu hwakazobuda after division yeumambo hweGreece into 4. Alexander paakafa pakaita kakurwisana kusvikira maarmy generals ake 4 ndo anoita kunge akazobanzurirana. Saka ivavo vanopfuura nguva yavo ndo pari kuonekwa umambo hwamunotakubuda umambo. Saka umambo hweRoma manje Roman Empire. Ndo umambo hwechi4. Now mukanyatsoteerera pamaverenga maybe ngatidzokorore vhesi 9 to 12 yaDaniel 8. Zvino kune rumwe rwadzo kwakabuda runyanga ruduku rwakazokura kwazvo kumativi ezasi nekumavirazuva nekunyika yakaisvonaka. Rukakura kusvikira iko kuhondo dzokudenga, rukawisira pasi dzimwe hondo nenyeredzi ndokutsika pamusoro padzo.
rukazvikudza kusvikira kumuchinda wehondo, rukamutorera chipiriso chinopiswa nguva dzose. Nzvimbo yeimba yake tsvene ikaputswa, hondo ikamutswa kuzorwa nechipiriso chinopiswa nguva dzose. Nekuda kwekudarika rukawisira pasi zvokwadi, rukafara pane zvose zvarwakaita. Right. Tapaumambo hwechi4. Yes. Pane zvimwe zvinotanga kubuda pachena. Zvekuti chipasta. Umambo uhu hauzongogumiri pane zvematongerwo enyika zvekungonorwisana nenyika iyo nenyika iyo, achitora icho achitora icho. Muri kuona kuti hanzi wasvika munyika yakaisvonaka yanyika yeJudhea iri kutaurwa panapa, Palestine, kuwaigara vana vaMwari. Hanzi hwakazobva ipapo hukainanga kudenga kwakunorwisana nemuchinda wamachinda Jesu. Handiti wazviona? Saka pakunotaurwa futi zvekugumisa chibayiro. Manzwiro andakuitai tichidzoka pane mirayiro yekududzira chiprofita yamatipaya yekuti chiprofita chinodzokorora chowedzera. Pana Daniel 2 Roman Empire tangoudzwa kuti ndewechi4. Pana Daniel 7 ndobva taratidzwa huri hwechi4 asi nezvarwakaita uchiparadza uchiputsanya. Pana Daniel 8 pawedzerwa zvimwe zvinenge zvekunge umambo hwakusvazvamira kune zvinenge zvine chekuita nekunamata. Pari kuita kunge hwadzokorwa asi pachiederwa imwe information. Saka hwakudzwa umambo hwechi4 pane pahuchanonetsana nemuchinda wamachinda Jesu. Hunonosvika zvakare pakugumisa chibayiro, hwakunopindira pane zvaiitika pasanctuary yepano pasi pakunamata, zvakare nekuzonowisira chokwadi chaMwari pasi. Handiti muri kuona? Saka pari kuenda pachiwedzerwa. Rega tigosvi kusimudzira kubva ipapapo tambonzwa kambo. Vateereri Bhaibheri muri pachirongwa, patiri kudzidza musoro wenyaya unoti from Rome to the end part 1. Rome iri kutaurwa iri Roman Empire. Thank you, Pastor. Sweet Canaan's happy land, I am bound for. Sweet Canaan's happy land, I am bound for. Sweet Canaan's happy land, pray give me your right hand. Oh, my brother, did you come for to help me? Oh, my brother, did you come for to help me? Oh, my brother, did you come for to help me? Pray, give me your right hand. Oh, the land I am bound for, sweet Canaan's happy land I am bound for, sweet Canaan's happy land I am bound for, sweet Canaan's happy land. Pray, give me your right hand. Oh, my sister, did you come for to help me? Oh, my sister, did you come for to help me? Oh, my sister, did you come for to help me? Pray, give me your right hand. Oh, the land I am bound. Sweet Canaan's happy land, I am bound, sweet Canaan's happy land, I am bound, sweet Canaan's happy land. Pray, give me your right hand. Oh, the land I am bound, sweet Canaan's happy land, I am bound, sweet Canaan's happy land, I am bound, sweet Canaan's happy land. Pray, give me your right hand. Brother, let me shake your hand. Sister, let me shake
tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi tiri muhurukuro yedu from Rome to the end, kubva paumambo hweRome kunosvika pakuguma kwenyika part 1. Yes. Part 1 right. Saka inenge ichida kuti vateereri patiri kutoita chidzidzo ichi ibvai matozvimisira kuti nechidzidzo chinozoteera zvichiteedzana muwanane nezvirongwa izvozvo kuitira kuti nyaya yacho igojeka yese. Hatifambe pasi. Right, tiverengerei Daniel 8 verse 19 to 21. Daniel 8 verse 19 to 21. Akati, tarira ndichakuzivisa zvichavapo panguva yekupedzisira yekutsamwa kwaJehovha, nekuti ndezvenguva yakatarwa yekupedzisira. Gondobwe rawakaona rakanga riine nyanga mbiri, ndiwo madzimambo evaMidhia nevaPezhia, uye nhongo ine mvere ndiye mambo weGrisi. Runyanga rukuru ruri pakati pemeso ayo ndiye mambo wekutanga. Now muchaona kuti tamuna Daniel 8 Daniel anoratidzwa gondobwe rehwai right, nenhongo yembudzi. Right, ndo zvaanoratidzwa zvichimiririra umambo hweMedo-Persia. Ndo uri kumirirwa negondobwe. Yes. Medo-Persia yakateera Babylon. Nhongo yembudzi ichimiririra ushe hweGrisi yakateera Medo-Persia. Muna Daniel 8 ndo paanoona gondobwe riya handiti rakasvotungwa nenhongo nembudzi. Mbudzi yainge ine runyanga rwakatyoka dzikaita 4. Right. Bhaibheri riri kuti gondobwe riri kumirira chii? Riri kumiririra umambo hweMedo-Persia. Then nhongo yomiririra ushe hweGrisi. But vapasiwa Babylon kapa pastor. Chiri kusiyirwa Babylon panapa sezvatambotsanangura kuti kana muchiprofita chaDaniel kana chichipiwa chinotangira mumazuva achiri kupiwa chichienda mberi. Saka pakapiwa muono uyu wemuna Daniel 8 muchaona kuti Medo-Persia yanga in Babylon yanga yakutonopera. Alright. Babylon yanga yakutonopera. Zvekuti mambo anga atovepo Belshaza. Ranga riri gore rechitatu raBelshaza ndo raitwa gore rake rekupedzisira pakubata ushe. Saka hapana need yekuchiitaura muchitoziva kuti it's a matter of a few months Babylon hakusina. Plus akuda kunowedzerwa imwe information paMedo-Persia yakuuya nedzimwe dziri kuteera. It's okay. Saka Daniel 8 akutangira paMedo-Persia. Thank you pastor. Yes. Right. Now ngativerengei pachapter 8 ipapo tiverengere verse 22 kuenda ku25. Daniel chapter 8 verse 22 to 25. Kana ruru runyanga rwakavhunika dzimwe ina dzikabuda panzvimbo yaro, ushe huna huchabuda parudzuru, asi hahungave nesimba rwaro. Zvino panguva yekupedzisira youshe hwavo, kana vadariki vazadza chiyero chavo, mambo une chiso chine hasha unoziva kuita namano akaipa uchamuka. Simba rake richava guru, asi hazvingaitwe nesimba rake chairo. Uchaparadza zvinoshamisa, asi uchafara pazvose zvaanoita. Uchaparadza vane simba nevanhu vatsvene. Zvino nekungwara kwake uchafambisa nhema muruoko rwake. Uchazvikudza mumwoyo make nekuparadza vazhinji vakafara havo. Uchamukirwo muchinda wavachinda, asi uchaputswa zvisingaitwe neruoko rwemunhu. Now tiri chapter 8. Yes. Patangira paMedo-Persia. Right. Panobva pauya Greece. Ndo nhongo yembudzi nenyanga 1. Right. Saka zvainoita ndezvokuti ndi Alexander the Great. Nyanga 1 yanzi ndiye mambo wayo wekutanga Alexander. Saka anongoti achipinda paushe achitonga because yanzi nyanga yakazovhunika yakatyoka kuti riri kuti Bhaibheri. Now unoona zvakaita Alexander the Great aiva murwi mukuru. Zvekuti mukange muchiverenga munhoroondo timakaita history aive nemasoja mashoma akatanga nawo. Asi akakunda vana Medo-Persia vaive nemamiriyoni emasoja.
pahondo akanga akamaster hondo. He was a genius panyaya dzehondo. Anga ari nyanzvi chaiyo. Alright. Alexander the Great. But unoziva chinoshamisa pamufana akangoti achirova hondo akunda pasi rese. Nemakore mashoma anga atobata pasi rese. Akunda pasi rese. Iye unoziva kuti akasvikofa nedoro. Akunda madzimambo anga aine mukurumbira. Iye akasvikokundwa nedoro. Unoona chimwe chinhu chamatondiratidza apa. Gondobwe parakakundwa nenhongo rinomirira Medo Persia riya ranzi raine nyanga mbiri payakakundwa nenhongo dzakatotyorwa. Saka paindinetsa ndepekuti koinongonzi yakatyoka yega sei wokutora kuti hakusi kurwiswa musi waakafa vamwe vanotaura mahistorians vanoti vakaita makwikwi ekunwa doro, strong stuff, drinking spree rekuti toda kuona anokunda vamwe, saka kwakunwa kusvikira aita fever kwakutofa. Unoziva kuti ndosaka vakuru unongoramba goshoda, but vakuru vanga vaine tsumo kuita sei dzaitaura uchenjeri kuti kudii. Pane tsumbo inotaurwa nevakuru yekuti chibanda manguo akadzipwa neganda remhuru. Mati kudii? Chibanda mabhonzo akazodzipwa neganda remhuru, kureva kuti iye aisi banda mabhonzo ndo chikafu chake. Asi umwe bose achitsenga ganda remhuru nekupfava kwaro rakamudzipa yakafa. Saka inonzi chitsume chibanda mangu akadzipwa neganda remhuru. Mukureva kuti nekuhwina kwese hondo Alexander achichaya vese wozodhifitwa nedoro risingafunge risingataure. Handitozviona. Saka unoona kuti kune vanhu vazhinji vekuti anenge akafunda aine madhigiri epamusoro but unoona anovhiringwa nedoro. Mandifungisa sori handisuda kubvisai muchidzidzo chenyu. Kunharaunda kwandinombopfuura neko kune mumwe chiremba anga aine sejari yake zvakatoitika mwedzi mishoma yapfuura akafa. Saka of course handisi kuti ana chiremba akafa. Saka kwakuzonoona pavakaona akafa nezvenge zvichiitwapo akafa neizvi zviriko zvinorarisa vana murodhi, izvi zvimadhiragi zvako izvi aishandisa madhiragi upenyu hwese. Chiremba akadzidza kushandiswa kwemadrugs achitorapa vanhu achitopa vamwe vanhu madrugs anoporesa. Kwakuona maakafira muya ameno zvinozotaurwa nevaye zvino achitaura zvimazita zvinotaurwa ndo zvakamuuraya chiremba chaiye ane madhigiri. Sejari yacho izvozvi yakatovharwa. Saka unoona zvinoitika zvekuti umwe munhu anenge aine uchenjeri zvekuti kuchikora achigona metsi sainzi zvese achigona ukamisa paso anogona, but anonokundwa nedoro. Ende unoziva kuti doro unoziva pane kamwe kamudhara akataura tiri paderi rumwe rufa batai kana papa vakuru zvakanzi izvi zvakarambwa nabhoki aine mbwa yainzi bhoki. Zvikanzi bhoki inonodya kumarara uko asi ikafunidza zvamuri kupanana izvo vakomana iye aisanwa doro kutsimbidzira kuti dai vamwe vasiya. Ndobva ati vakomana nemota dzamauya muchidhiraivha panapa idzi muri kudya zvakarambwa nabhoki. Handiti uri kuona akagona mudhara. Aiwa kutaura kwacho kune pfungwa yacho yaitaurwa nemudhara uyu sori handizive zvakazoitika muri panamo. Aida kutsimbidzira nemashoko ekuti zvichido vanga vasvika vaine mota dzinoshamisira ndofunga vaitwa nemari kumupfuura mudhara uyu vaonewo uchenjeri huripo pakusanwa doro. Ndofunga ndo zvaaida kurai. Saka ndo zvakavhirika Alexander right. Saka zvakaitika mai ndezvekuti iye akafa pasina aizotevera pachigaro chake. Vamwe vanotaura kuti aive nekamwana kadiki rekamukomana. History inoita differ ipapo. Vamwe vanenge vaitoti anga asina mwana. Saka maarmy commanders aka ari 4 ndo vakazobanzurirana umambo. Ndo pakabuda dzimwe nyanga 4 dzakachivereka. Saka zvaita dzadaro manje nekufamba kwenguva kwakumberi uko kwakazomuka umwe umambo. Umambo hweGreece hwachovha ndobva kwachiuya umwe. Ndo pakazomuka umambo hweRome manje. Saka umambo hweRome manje ndo hwataona muchikamu chapfuura chiya kuti hwakazotanga
kunonetsana nemuchinda wamachinda. Handiti wazviona? Right, Anonzi muchinda wamachinda panapa ndikristu. Saka umambo hweroma hunononetsana papi nemuchinda wamachinda. Unoona kuti pakauya Jesu achitanga ministry yake, umambo hwaitonga umambo hweroma. Roman Empire ndo yaive in power, ndo yanga ichitonga. Yes. Handiti wazviona? Chero paakatongerwa rufu, akamutongera rufu ndiPirato, gavhena weRoma. Handiti wazviona? Saka ndo vainvolved munyaya dzaJesu. Saka ndo pari kutaurwa kwenze wakazononetsana nemuchinda wamachinda, ukanogumisa chibayiro. kureva kuti wona naGreece nanaMedo Persia wakangopera, usina kumboswedera uko. Hwaingowo umambo hwaitonga pano pasi, zvatopera pano pasi. Manje wakanoti uchiswedera kunyaya idzi dzekunamata kunyaya dzekunamata. It's okay. Handiti wazvionaka. Tiverengere Daniel 8 pavhesi ya27. Daniel 8 verse 27. Ini Daniel ndakapera simba ndikarwara mazuva. Ipapo ndikamuka ndikabata mabasa amambo. Ndikashamiswa nezvandakaratidzwa. Asi kwakanga kusina munhu waizvinzwisisa. Saka Daniel aona zvinhu zvese zvachiona zvakunosvika kumuchinda wamachinda, zvakunosvika kuzvibayiro, hanzi akafenda. Yakamufendesa nyaya yacho. Unoziva kuti chinoshamisa ndechekuti isusu tinoverenga nyaya idzi kasitoni, unotoona vanhu vachiseka. Ana Daniel vakafendeswa nezvinhu zvaizoitika mumazuva ano atiri kurarama. Zvisingabatei. Isu vacho vari kuwirwa nenyaya dzachoka, kana kufenda kana kuita sei. Aiwa kavana vangafendawo pasa, but ndofunga pfungwa yamuri kuda ndeyekuti dai tichidzamirwa. Ndopfungwa yamuri kuda kuburitsa yekuti zvinhu zvikaizvi ndo zvedu vemazuva ekupedzisira. Taifanira kuva so concerned nekupeya attention kwazviri. Ndapanzwisisa, ndapabata ipapo. Saka taifanira kuzvikoshesa semakoshesero azvakanga zvakaita kuna ana Daniel. Handiti wazviona? Ndo zvakamufendesa. But panonetsa manje kuti pakosheswe, pamuri kutotaura pamukura kukoshesa zvechechi nekunamata. Exactly. Nekudzidza idzo nyaya idzi yatiri kuti from Rome to the end, taifanira kuzvikoshesa isu vatendi vanhasi. But zvazvinoita manje pastor, semapapa zvatambotaura muchatanga, inini handizive imi vamunotaura navo, vandine ichitaura navo vanenge vachitoti zvinhu zvaingova nechekuita nana Daniel zvakatozadziswa kare. Ameno mamazita vanenge vachitaura hanzi ana Antiochus Epiphanes, hanzi don't bother yourself nezvinhu izvozvo izvi. Saka mukuona kuti panobva panonetsa. Then kwoita vamwe vanobva vatonoti zviprofita zvaDaniel nazvakazarurwa hazvinzwisisike, siyanai nazvo. Isu ngatingozivai kuti we are saved by grace, ingori nyasha asikana. Saka zvese zvinobva zvaignore. Izano raSatani manje rekuti vanhu vasagadzirire, because ukanyatsoziva kuti taapapi exactly sezvichabuda mukudzidza kwedu zvinoita kuti vanhu vagadzirire. Tiverengere Daniel 9 verse ya 20 na 21. Daniel 9 verse 20 na 21. Zvino ndakati ndichataura nekunyengetera nekuzvireurura zvivi zvangu nezvivi zvevanhu vangu vaIsraeri, nekuisa kukumbira kwangu pamberi paJehovha Mwari wangu pamusoro pegomo dzvene raMwari. Ndakati ndichataura pakunyengetera, uya murume Gabriel wandakanga ndaona pane zvandakaratidzwa pakutanga, ndaneta kwazvo, wakasvika kwandiri nenguva inenge yechipo chemadekwana. Saka Daniel akazomuka, ndo kuchitanga kuchinamata nekutsanya. Right. Anamata achitsanya pamusoro penyaya idzi. Yes. Gabriel akazodzoka. Gabriel ngirozi chaiyo akazouya kuna Daniel kwakusvikomutsanangurira mafambiro aizoita chiprofita ichi nekawiro kaizoita Kristu kusvikira pakunourayiwa kwake mumazuva Roman Empire. Obva agumisa chibayiro chainzi anobva agumisa chibayiro. Zvibayiro zvaiguma ndezvipi? Kuurayiwa kwehwai zvaiitwa pasanctuary yekuvaIsraeri. Ndo painzi paya achabva agumisa zvibayiro. Saka painourayiwa Jesu, saka Gabriel onyatsomutsanangurira Kristu anozouya, kana achinge auya ourawa zvozofamba zvakadai achimutsanangurira mafambiro acho aiita. Saka
aiyo its okay, ndiri kutobata paakatsanangurirwa. Pfungwa yandandoda ndeyekuti ndaona nguva dzedu dzafamba, ndikuitira kuti vateereri vanyatsonzwa kuti tiri kuenda nekupi. Saka dzokai ndotanga ndapa imimi mukana matichidzidzo ichi from Rome to the end. Nepatava apa muri kuti kudii? Tiri kuti iye zvinezvi tabva kumashure uka chiri kukurudzirwa muchidzidzo chedu kuti ngatinyatsokucherechedzai tichitangira paRoman Empire, umambo hwechifo, kuti chii chakazonyatsoitika tichienda kumberi kunogumira nyaya, nekuti zvine chekuita nesu. Inini pandaona, saka tiri kufambirana. Pandandakakuteerera izvi kunobuda kuti tichitangira paRoman Empire, besides kuti kumberi uko tiri kubva takasika kusvika kuuya kwaJesu, ndiri kuona kunge paRoman Empire ndo pari kuva involved nyaya inenge ine chekuita nereligion. Amenokuti ndanzwa zvakanaka kuti saka kana tiri vana vaMwari vari kudzidza shoko raMwari, ipapo pari kutoratidza kuti mazuva eRoman Empire ndo pakatanga kutambudzwa Jesu, ndo pakatanga kupindirwa nyaya dzinenge dzichikuita nezvekunakura, kuti isusu kana tiri vanonamata ndo patinofanira kunyatsochidzokora manje kuti pari kunzi kudii nezvaJesu wedu, tobva tanyatsoisa attention. Ndo zvimwe zvandabata pasta. Saka kana ndanzwa kudaro, plus panorifeya taakuya kuno kumazuva ekupedzisira. Okay, iyi part 1. Yeah, from Rome to the end, part 1. Okay. Tichazoona mupart 2 kuti kubva ipapapa chii chiri muchiprofita chatofanira kuziva. In other words, vateereri, mufundisi vari kuedza kureva kuti izvo chibvai matongobata zvigare mupfungwa zvekuti kwakati Babylon, Medo Persia, Greece. Izvo chizvipfimbika izvibva zvagara mumanotsi zviri mupfungwa. Zvidzidzo zviri kusikoteera zviri kutaurwa namufundisi tinenge taakusikotangira paRoman Empire kusvikira Jesu achisvouya. Uonekai vateereri. Toda kutenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Tibatei panhare dzinoteera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende mwimo otungamire. Tenzi nditungamire semwana awonyara tabu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvikanyanza mananda aondichisa Andichina sororo Dotsamira kune mwika Kandinzwe imwi motiti Dinoku otungamira